Kuri kunaka kumana. Akuziva kuti kuno kwakadhakwa iye munhu anokunyeperai. Takasimba kuno, you can see. Torova mavhisi takasimba. Life iri kunaka. Alongside zvimaspeakers zvangu. Kaamp nemaSony speakers. Ndichifeela hangu zvimarap music zvekufana paStates. Big house. Middle Density. I'm just 20. Asi ndikufairwa nelife, handina wangu mujagwa, but everything is popping. As you can see, hakuna kuti ribowa kumana. Usatombotivhairire. Kukufaya kuZimbabwe. Zimbabwe ikunaka kumana, ikufaya. Kana bhutsu dzatopfeka. Original Timberland, mudhara. Label. Genuine leather. Zvikufaya. Zimbabwe is popping. For now I'm just sitting with the cello, listening to the music.